Welcome back to another segment yemaconfessions guys. Ngatinzwei nyaya yedu yatauya nayo muzuva ranhasi. Mukoma Honest zviri sei? Please hide my identity and post my confession. Ndiri mukadzi akaroorwa ndine vana 2 kumusha. Inini nemurume wangu tiri kurarama tiri muno muSouth Africa. Murume wangu akadzingwa basa mushure mekunge aba zvinova zvinhu zvakandinyadzisa chaizvo nekuti handina kufunga kuti aigona kuita zvinhu zvakadaro. Panguva iyoyo inini ndainge ndisina basa nekuti ndakanga ndichingotsvaga asi ndisingawane mukana wekushanda. Ndaisanzwisisa kuti nei ndakanga ndisina luck rekuwana mabasa asi ndaingoramba ndichiedza kutsvaga mukana kuti tikwanise kurarama. Murume wangu akange ane kamari kashoma mubank saka takakwanisa kubhadhara mabills uye kutenga chikafu for that mean time nekutumirawo imwe shoma kuvana kumusha. Asi ndaiziva kuti mari iyi haina kwayaizotisvitsa uye taifanira kutsvaga imwe nzira yekuwana nayo mari nekukurumidza tisati taomerwa neupenyu. Ndakanga ndine shamwari yangu yandaishamwaridzana nayo asi aisava muShona. Mukadzi uyu aiva muXhosa uye murume wake aishanda paiitwa zvemagrapes saforomani. Ndakaona sekuti uyu ndiwo waiva mukana wedu wekuforera basa. Ndakakumbira shamwari yangu kuti izotaure nemurume wayo ndichimukumbira kuti amboedza kuona kuti murume wangu angawane basa pafamu ipapo here. Ndaiziva kuti kana murume wangu akawana basa zvinhu zvaizotirerukirawo uye taizokwanisa kudzoreredza upenyu hwedu pavaimbova. Ndakafara zvikuru pandakanzwa kuti murume wangu akanga apinzwa basa. Mwedzi wekutanga akatoita zvinoitwa nemurume chaizvo, kutenga chikafu, kubhadhara zvikwereti uye tikatoisa kamwewo kamari pasaidhi zvakanaka-naka. Mwedzi wetatu wakuda kunopera ndipo zvinhu pazvakatanga kuchinja. Murume wangu akatanga kuita gumbo mumba gumbo panze. Akabva atanga kuwirirana nevamwe vakadzi vaaishanda navo pabasa uye haana kutombotaura kuti ainge awedzerwawo kamari. Akaitawo lucky kuti nguva yaakawana basa ndonguva yaida kuwedzerwa vanhu mari saka akangonzi haangambosarire kumashure akabva awedzerwa nevamwe. Zvadaro munhu akanga akusarara pamba achiita zvaanoda. Kutenga chikafu akanga akusatenga kana vana kumusha vakange vave kungocomplaina. Mari yake yose yainge yava kuperera pakungotengerwa shamwari doro nekuenda kumabhawa akasiyana-siyana. Zvinhu zvainge zvisisina kumira mushe. Ndakaudzawo shamwari yangu nezvenyaya iyi, iye ndokuudza murume wake uyo akanga ari foromani pabasa apa. Akabva atanga kumuongorora nekuti ainge ava kuenda kubasa akadhakwa. Murume akabva adzingwa basa. Akazodzoka kumba asisina kana mari. Ipapo hupenyu hwakatanga kuoma zvechokwadi. Asi hupenyu hunoshamisa dzimwe nguva. Unogona kuita zvese zvakanaka kumunhu wako kuti ave nechimiro chiri nani asi pekupedzisira munhu anokanganwa zvese zvawakamuitira uye anototanga kukuitira zvinhu zvisina kana basa pamberi pako uchitoona. Murume haana kuona kukosha kwangu panguva yataitambura. Ndiri pakati pekushushikana, Mwari akabva apindura minamato yangu. Ini ndakabva ndawana basa pane kamwe kashop. Since murume wangu akarasikirwa nebasa, ndakasunga dzisimbe kuedza kutsvaga mari kuitira kuti mhuri yedu kumusha irege kuzofa nenzara. Asi murume wangu haana kumbobvira anyatsonzwisisa kuti life chaiyo yakamira sei. So zviri kuitika ndezvekuti inini pamba handisi kutenga chikafu. Mumba mune nzara imwe inotyisa asi handina kana action yandiri kuita. Ndinoshanda kubasa ndobva ikoko ndadya ndozodzoka kumba ndakaguta torara pasina kana chinhu. Murume wangu aperezeka nenzara uye inini handisi kana kumunzwira tsitsi. Ndiri kuda kuti anzwe pain yekuswera usina chawadya sezvandainge ndichinzwa ini paaive nemari asi achisarudza kushandisa yake zvaanoda achinakirwa hake. Ndiye akazvitanga saka ngaazive kuti hupenyu hunomboshata kana ukasabata vamwe zvakanaka panguva yaunenge uchiwana. Ino inguva yake yekudzidza uye ndinovimba kuti achadzidza zvinhu zvakawanda. Kana akanzwa kurwadziwa ndinoona sekuti zvichamubatsira kuti ave munhu ari nani. Handina hangu mazhinji mukoma asi ndiwo mamiriro akaitawo yangu nyaya. Iyo ya hama one saka manje zvinonzwarwo here nhai musazosvike pakuuraya munhu nenzara kavatete nekuti vamwe vanhu havambofe vakadzidza unotoona kuti vakawana basa the same thing yavakangoita iyoyo ndoyavachangodzokorodza kuita ya saka zvekunyimana chikafu izvi handiona kunge zvisingashandi Nyaya yedu inotevera yakamira yakadai. Makadini mukoma Honest? Please hide my identity. Ndakaroorwa nemurume wangu zvakanaka naka ndokuzvara mwana wangu asi ave ne2 years murume ndipo paakatanga kundiitira shura. Ndaifunga kuti rudo rwangu nemurume wangu rwaive rwakasimba zvekuti hapana kana munhu aizogona kuuya pakati pedu but ndakazoshaya simba pandakaona achinditorera mumwe mukadzi wechi2. Ndaimuda nemoyo wose asi akadzikisa rudo rwangu kwaari. Pakutanga ndakafunga kuti aizogona kutibhalansisa nerudo rwacho but ndakatoona kuti akanga ave kupedza nguva yake yakawanda kune mukadzi wake mutsva kupfuura inini. So kwangu aive akungouya kuzodongorera kuti tiri bhoo here obva atodzokera. Ndainge ndakuona kuti loneliness yainge yave kugara iri pandiri ndakugara ndichingodonhedza misodzi ndichinetseka kuti ndakanga ndakanganisa papi chainge chaita kuti murume andidaro. Moyo wangu wakaparara nekurwadziwa asi murume wangu akanga asina hanya nazvo kana. Akange ava kuisa attention yese pana amainini ini ndava kuzvionera ndichingosiyiwa ndakadaro. Mwedzi yakafamba ndichirwadziwa ndichiomerwa neupenyu. Mubvunzo mukuru wandaibvunza kuna Mwari pese pandaipfugama ndichinamata ndewekuti ko sei zvinhu izvi zvaitika kwandiri uyezve ndakakanganisa papi chaipo. Ndakaona kuti murume wangu ainge ava nemufaro nemukadzi wake mutsva uye ndichiona izvozvo ndakatowedzera kushungurudzika. Ndakazopedzisira ndatsvaga rubatsiro. Ndakaenda kuvanhu venguo tsvuku avo vakandibatsira kuti ndiite mhiko yekuti mutezo wababa usamuke kana vaine umwe mukadzi kunze kwangu chete. Pandakaita mhiko iyi ndakanzwa moyo wangu kupora. Chandaingoda kuti murume wangu adzoke anditreate special semunhu waane mwana naye kwete senhapwa. Hapana kumbopera nguva yakareba murume wangu akatanga kunetsana zvakanyanya nemukadzi wake mutsva. Zvakange zvisisafambi zvakanaka kumba kwavo. Kunyangwe ndakanga ndisingazive zvese zvakanga zvichiitika asi chimwe chinhu zvakanyatsobuda pachena kuvanhu kuti murume wangu akatanga kudzoka kwandiri. Akatanga kundiratidza rudo like never before asi airatidza kunetseka kuti pane zvainge zviri wrong paari. Kundibvunza chaiko chaiko aitya. Ndakafara nekuti akatangawo kundibatawo semunhu. Zvino murume wangu ava padhuze nekuda kurambana nemukadzi wake uyu. Kuside kwangu ndiri kufara nekuti ndakanga ndagara ndichingoshungurudzika uye ndichiona imba yangu ichiparara. Ndakatoti regai ndimire mire nekuti hazvidi kupusa zvinhu izvi. Handizive kuti zvichapera sei asi chokwadi ndechekuti murume wangu akadzoka kumba kwangu. Chandakadzidza ndechekuti upenyu haungopfave kana wakagara usiri kuita something uchiti zvinhu zvese zvichaita zvakanaka. Uye unofanira kurwira rudo rwako kana zvaunoda kana uchiziva kukosha kwazvo. For now ndiri bhoo zvimwe zvese handisi kucheuka. Handizive hangu kuti zvichazopera sei. Notify kana muchinge mazopostawo nyaya yangu mukoma. Ya ko kungosiyana nazvo nhai vahanzvadzi ko kungosiyana nazvo nekuti haruchazi rudo ka zvava zvekumanikidzira kana uchinge wakuendera munhu kunguo tsvuku ya iye mupfungwa dzake rudo rwake runenge rwakapera mauri kudzosa munhu nechisimba anyway ngatisanganei zvakare.